Tine nyaya dzinotikanganisa dzinotimanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunori mhando dzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera wawa, tinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane utsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakwaya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, mune muda kutasira munhu anopfeka watch. Mune mutarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Pokwa ukatongozva ko wakanyara kana iri mhosva ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imi munoenda kuzvinotaura nyaya zvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainoda kubata mwana kudeni pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinenge kumbati chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwe waruza, tarisa kuchaino kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurorwa nevana vadiki. Inyaya yekuti imi vana amai hamusi kunzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroriwe. Kana wakaita chihurengo dai zvakuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu. Regai ndikutaura pataiti kura kumahumbwe mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dead, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe namanje ndiyani? Ndibaba, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka namabatirei. Tiri kunzwisana. Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tuone. Chop chop. Akakuudza kuti handina bonde. Alright, weimbopa. Taura nyaya yako, wosita paita nyaya dzamutindika. Taura nyaya. Nyaya yako ndoi? Ragara chingogara pese paringasvika zvinodzunda kanei chasarasara ndakazoenda kuna dombo akati handonyere kumari kuti ndingevasindakaneta saka dombo akamboitonga achitonga chasarasara akazofunga nirende kuma akauya kumba akandizodza imwe ndikakuzoti nyaya yekusero chimunandidza nyebo ndikadzosa ndinandidza nyebo ita yaoneitana nokusunga vandazitanga kaini saka bonda hapana. Uri kutati bva uchiri pamiri kudzamara uzvare mwana hapana pamukaita bonda. Ayo patikaenda patikabva kuno kukaita ndotora musi wa 27 pamukaita bonda. 1 2 tikapesa musi watukura dzimbano 2 musi wa gore rapera 2 January gore rapera. Saka uri kundireva kuti unogoresa apa usina kuwana bonda. Angai pa domba itakatonga angati vekumandudza kuteve kuti kuirira ndeiroro chete pamune imaenzaniswa ndipomweita bonde.
Saka uri kuona sei mafungiro ako nepfungwa dzako? Dongo akazoshedzwa seta rakashedzwa zvanzi nyaya yekuiona seko pakati avashuwa nyaya ndaita se ndaitonga chimirire weekend yakauya ndibwedza kuda se taura nawo kungadomba akatitora akatotauranisa atauranisa atopedza atotiyananisa zvakanaka murume ndopakati pamberi pamwari mukadzi anochaita se saka wachingouya kuenda kumba kwei mushana nchibuda ngati munguwa kumba kwemusadza ririko kana ari mafuto ariko kana iriko kana iri nyama iriko izvo zvacho zvawakatitamira kuti anotokuwa saka murume hauchada kudzei tidzwe mwana wenyu ndo zviri kutaura izvi no because apa yamira kugara vanhu 2 saka tinozoti nyaya iripo ndekuti uyo ataura achiti uyo akwirira ada fumu nenywana achikwirira asevere vake uyu apinda ako webva akwirwa saka indi ndazobvisa uyu ndichida kunzwa kuti nyaya yeuyu ari kuti bonde ndikati bonde wakatiziva sei vasinzwa iri poindi apo saka uyo ataura panyamazira akaita mawanire akaita bondo ndiyataudzwa pana kuti bonde harisi kufamba mwana wenyu haasi kurara zvinoda murume wacho aripo vachipindura saka murume ndaimuudza mwana wenyu zvanzi namambo yamusi 1 zuva 5 wazvinzwa here chii chiri kuti vari kupindirira mwene mbariro yako kuti handisi kuwana bonde mama ndozvakuita asi vaitombomutsura kutomutuka kuda kuvanyeperera vaimutsura but iye pamwe waiti vakamutuka waenda private kuseri woti dzanya zvevanhu vaviri zvinonetsa zvinoda mwari basi panguva yezvitesi vaimutsura ndisingazozivo kudzikira muviri mwana asi kurwara but nyaya yebonde risvoti zvinoda vari vaviri bhose vachitaurirana mumba mavo mwana wenyu ngavamusuwa 5 uya nyika ndekarakoreya musuwa 5 uchiri mutsvuku unororiwewo katimbomira kuramba muri kubusiness chii nyika audzeka ndikapawo mwana here mwana osi makandomuchiudzawo kwandiri ndiri munhukadzi teta tange makutongonditeererawo padoko mwana ndovandorwa mashoko waudze inandiziva pamwana mwana wangu akarwa chero andichigara naye ndirame vakeka asi kababa wacho vari vagara kuni ngandibvunze vazive vatizani right imi muchienda imudza papawo mwana wamusuwa 5 uya ada pfuma yake kusangana musuwa 5 asi ndiachichemawo uda kutaurawo kuti isusu nyaya yedu ikai hazvingangotaurawo saamai ndikugara nemwana taichingodawo kuti ivava vamukurungai vangu kana pachinge paitika nyaya dzakadai so zvimwe zvacho tisangomhanya kudari tombotanga tataurawo domba aripo nyaya dzepfuma dzinonga dzakambodzoserwa kumashure wombotaura wonoti isi tinotiwo chii nokuti tinotoziva kuti kana takaroorowo mwana panoda pfuma ende pane mwana izvozvizvi zvatisiyana nekumashure patikange pasina mwana saka isu tingokumbirawo kuti isusu tinge tichingokweta kuti kana mwana auya nedambudziko wobva varitora dambudziko reononga atadzirwa stereki mwana vasati vamboonawo rimwe saidi tombogarawo pasi sevabereki waraida zvinzi imasimudzawo muda kuti kuditaura itizwe kufunga panyaya iyi amai ava ndakavashedza kumba vanhu vakuru ndakavabvunza ko nyaya iri kutaurwa nemuroora munoiziva here avakati ndinoiziva ndakati saka muri kuti kudii nazvo zvanzi ainini ndanetawo muroora ndakatomudza kuti iwo unoona zvokuita muroora wacho handaripo nhasi mwana regai ndikuudzei dambudziko ramuinaro mese ngatiti tosangana musi wa5 zvinoitika mirai
pfungwa dzamunoshanda nadzo mese hadzishandi. Uye akakumbakwamba zvinzi makachera koni kuno muchinda ari pakati manzwaka kuti mambo vakashedza nyika kuti uya kumbakwamba ndakakushedza here ndomuudza imwe secret kwamambo mese atadza kana asina kutadza hamurambidzwa munokodzera kuya kuzorora kana munonyara zvinenge zvakunetsai asi ndinongopindura zvinoreva mutemo ndakataura nayo ndikati handikwanisi kuita nyaya dzako dzokera kwamukabva kupeka saka zvazvinozoita manje ndoda kukudzidzisai uye anoita kunga ano mamwe vanhu vanomupaka uyu asina vanhu vanomupaka munofanira kufunda zvinhu izvozvo ende kwamambo kuseni manheru usiku akurambidzwa kugamuchira munhu mambo afanira kugamuchira vanhu bozi muri vana vanhu but zvazvinozoita manje ati kana tichitongaisa psori side kana tiri straight chamunonzwa tichitaura naye muchibvunzana tiri zvatechitotsvaga ipo pai kuti muri kugara sei muri kureva kuti kudii imi vakuru vaviri munofanira kuti mukange maona chanetsa pati munofanira kubata dondo kuti tigadzire musha kuti musha uvana uite kufamba munofanira kuita zvinhu zviri straight mese zvinhu zvofamba zvakaita zvakanaka pane imwe nyaya kuti munogona kuti mese mutigare pasi muwirirane but mukatarisa usha 9 years 9 months nobonde uko akubikirwe sadza pana patikamboti anonga akubikirwe sadza kunyepa manzo kana ukatodya zvakanaka sei kana ukatodii but nguva yebonde inoita sei mukwana saka toda uyai mese muri 4 tosangana imi ana mukurunga imutudze zvakanaka tosangana musi wa 5